Rugare kwamuri, rugare ngaruve nemi mose kwese kwese kwamuri. Nhasi ndati ndigovane nemi. Shoko riri pamusoro pechinonzi chinangwa chaMwari chokuunza mwanakomana wake pano panyika. Chinova ndicho chokuti adzosere chakarasika. Kana tichiti kudzosera chakarasika, pane nguva yachinembenge chiripo uye chakakwana, chiri panzvimbo yacho kana kuti pamba pacho kana kuti mumusha macho. Pozoita zvimwe zvinoita kuti chirasike, potsvagwa nzira dzokuti chiuye chidzoke. Ndinoimba kuti tose vanonamata mumasangano edu ose, mumwe nomumwe achinamata une chiso chake panyaya yatinotaura nguva nenguva chomwoyo kuti ndiende kudenga, ndiende kudenga. Zvino toda kuona kuti isu kuvavarira kwedu kuti tiende kudenga tinozviita tiri mupfungwa yaMwari here, yokuti tiuye kwaari kwatinoti kwacho kudenga. Izvo tinogona kubatsirwa nemashoko aiye emene Jesu Kristu mwanakomana waMwari, watinoziva kuti ndiye watakawana naye nzira yacho. Nokuti kana munhu arashika, chinoita kuti arasike kurasika panzira. Kune vamwe vanozvirasa, asi zvisinei, taakusvika pakuti kudzoka, munhu wese watarira kuna Mwari. Zvinoreva kuti izvo taakuda kutsvaka nzira, kana kuti takawana nzira, kana kuti takatsvakirwa nzira. Nzira yacho ndiJesu. Zvino tingabatsirwa namashoko ari pana Mariko chapter 3. Kuda tingatanga hedu tiri kunana vhesi 13 zvichienda mberi. Panotaura ipo pachiti Jesu wakainda mugomo, akadaidza kwaari vaaida kuti vaite basa iri ratiri kutaura nezvaro iri rokuti kuenda kudenga kana kuti kudzoka kuna Mwari. Rokuti kuenda kudenga iro ndezvokuti vanhu tinongonamata, tigoparidza, tigodini, asi tinenge tichiita sekuti hatina kunyatsokuwana nzira yamaitire. Saka pachinzi kuna Romans chapter 8 verse 26, mweya ndiye anoziva zvinoda ani Mwari. Vese mweya, kureva yeJesu Kristu naMwari, ndio vanoziva zvatoda isusu. Saka kunamata kwedu kazhinji kumwe. Kana deno tikatora minyengetero yedu tigoisa pamberi paMwari, agomaka tichiona kuti apa wataura zvakanaka, vedu tichaona kuti minyengetero yedu mizhinji inenge isina quality yemashoko okuti asvike kuna Mwari. Asi hanzi Jesu Kristu unosvika wogomera achizadzisa pasina kukwana kuti zvigona kugamuchirika. Zvino poindi yangu ndiri kuda kudzoka pakuti Jesu akasarudza vanhu vake kuti vaitei, vaende kudenga here? Chii chaakavasarudzira? Kuiye Jesu wacho pachake kuzouya pano panyika achitobvayo kudenga. Ungadai asina kugara abva ikoko, asi wakatorisiya ndokuuya pano panyika. Zvino dambudziko retinosangana naro nderekuti nguva yatinofungira kuti tingaenda kudenga yacho iyoyo inopfuura.
kana kuti unononoka. Ndo pane dambudziko redu. Tofunga kuti wanonoka, izvo kwete. Tiri kuda kukasira kukohwa zvisati zvadini zvaibva. Muridzi anoziva nguva yake yekukohwa. Saka Jesu Kristu wakasarudza vadzidzi vake kuti vaite basa, which means isusu instead yokuti tinamatire kuenda kudenga uye tiparidzire kuti kuenda kudenga, tinodaro tine rimwe basa ratinofanira kuti titange taita kutanga pasina kuenda kudenga. Umwe musi pamwe kuenda kudenga kwacho kunotozouya as a result yezvatinenge taita. Ndosaka muchiona kazhinji vamwe tinosvika pakudzingana kuti iwewe hauendi kudenga, iwewe hatina matinewe muZion City, iwewe hauna kukwana, kurevera izvo kuti taakuenda panyaya kundovhura dhoro kudenga. Yeti kune basa rifanira kuti ridini riitwe. Nevatinosarudza vacho vatinogadza, kuna vamwe anoita leadership yekutora kuti inherit kuita senhaka. Kuna vamwe vanoporomotana, tinoporomotwa idiwo mumagungano umu. Ndabva paushumairi ndoenda pauvhangeri, ndabva pauvhangeri ndoenda paufundisi, paufundisi pauongamiri, pauongamiri pauachiuongamiri, archbishop. Alright, ngatichionai kuti shanzu ravanga vachidhonza iri rine chii? Hapana. Inini kutaura kwandiri kuita panapa, ndakadai ndiri panapa, ndinoimba kuti ndikanzi Musikavanhu tipewo wakatendeusa ukabhabhatidza iwewe, just a handful, handiiwani. Why? Maybe kwandoti kwacho kugadzwa kwacho handina kugadzwa as per plan yaMwari. Mwamusi pamberi paMwari handina kutogadzwa. Saka ndinotaura ndichiti ini nhasi, hama dzangu, mukana watinopuwa naMwari ndiwo kutsvaka kuti are we doing the right thing? Are we using the right tool for the right job? Maybe iniso kuona kwangu, kwete, let's go back to the drawing board. How? Sei? Toita sei kuti titsvage izvozvo? Ngatitsvakei mumagwaro. Vamwe avo vakatomhanya kutonotuka Mozisi igororo. Vakomana. Ngatimboerengai kuna Maraki, muprofita Maraki chapter 4. Yega inotiudza izvozvi. Kuna vamwe vatanzi Mozisi igororo. Vakomana, vamwe tava kuti mutemo hauchisina basa rese. Muone manje. Yeti isu pachedu mumusi pamwe hatisisu tine kodzero yekutaura izvozvo. Kuna vamwe kufanana nomunhu ari muchikoro. Kuna vamwe vanoti hanoni Oxford Dictionary handisina basa nabhozi, zvandairidira ndakazviwana. Mwana wechikoro akutoteedzera izvozvo. Ari grade 1, grade 2, grade 4. Akutoti no zvemadictionary hazvina nebasa risezvi. Why? Hatina kuziva nzira mafambire ayo. Inofambwa sei? Vakaifamba vakatisvitsa isusu panapa. Instead yekuti titsvagewo mafambire avakaita, seshoko rekumaHebheru kutiko teererai makwara avatungamiriri venyu, muone mufambire wavo nokusvika pakundoguma kwavo. Which means we must retrack tichifamba, nokuti history is just like a history, or a Bible is just like history. Another history repeats itself. Saka Bible redu rinoparidzwa in phases. Rungano rweEgypt kubva Egypt kuenda Canaan rinotaura rungano rwemunhu wese kubva mukusikwa kwenyama kuenda mukusikwa kwomweya. Saka tinotofamba in the same formula yakatwa namaIsraeri kubva kuEgypt kuenda kuCanaan kusvikira tandosvikawo kuCanaan. Ndatenda. Amen.